tinyandura taura panapa wani munhu akangwara kumberi ngwa singafi ataura nhema chokwadi ndo chandauya nacho panapa. I think I remember ndichitaura last time pamusoro pamudhara ageza pamashoko kana pakuita kwese panotaura zvese zvanotaura ndinenge ndichiteura step by step, then we learn from kuvanhu vakuru vakaita sana mudhara geza. Now ndine mubvunzo wandoda kubvunza mudhara noti mudhara geza no Priscilla Chigumba, results a 2023 chaiwo wari right atinoda kuziva nezvawo. Wakaisa kupi, wakapa ani? Mubvunzo umwe ucharamba uchinetsa vana veZimbabwe woyo kusvikira mukufa. Even paunofira chapo tinogona kupururudza kuti Chigumba aita afa because haana kurelease results ari right results since pana Mugabe kusvikira pange pawana Mnangagwa. Ari kupi results iwayo? We want to know and we demand the truth. Kuti ari kupi results wakapa ani? Wakanoona unza kunani kumba kwako here kana kuti kupi? Ndobva ipapo. Mazano-P of top leaders top positions vari kuvanza chokwadi, havasi kuda kutaura chokwadi, vanotaura vachivanza vachinyepa vachibatira radio station ese ari muZimbabwe kuti asabudisa nhau dzezvakaitika musi wa 31 March. Musi wa 31 March vanhu vakatomacha, mashop mabusiness akavharwa. Now kana tikazosumuka tikamira pamberi pevanoita nezve mabusinesses kana kuti vanotarira nezve mabusiness, Minister of Finance wemuZimbabwe, tikavabvunza kuti pazvapa pakavharwa mashopu zuva iri, ko pakavharwa even maybe mamines kana kuti maindustries anga akavharwa musi wa 31 March, havagoni kutiudza kuti upfumi hwenyika hwakaderera how many percent because of they are not aware of that basa rokuti vanyatsotarira kuti nhasi upfumi hwenyika huri papesenti rakati kana huri pakati, because we don't have a Zimbabwean current yatinoziva kuti muZimbabwe mune madola here kana mune RTGS here kana mune macheki kana mune mabond. We use different monies from other countries dzisiri dzedu. Saka zvinotonetsa kwavari kuti Minister of Finance nai musi wa 31 March dora redu rakadonha nemari kana kuti yusa redu kana kuti bond redu kana kuti ameno whatever you can call it, kuti mari yenyu muZimbabwe mari upfumi hwenyika yenyu kana nyika yedu hwakadonha how many percent, you can't even tell us. Hapana anogona kutiudza because vari kupretenda as if muZimbabwe mune runyararo, muZimbabwe mune rugare, muZimbabwe mune peace. Well, maZimbabweans tisu tinoziva pain yatinayo. So pain yatinoziva yatinayo iyi tiri kuiziva because tisu tiri kurarama munyika imomo. No matter you can go everywhere uchinyepa uchiti kuZimbabwe kwakanaka mune peace, we are open for business kana kuti chii, but one day pakati penyu imimi matop leaders eZANU-PF mwachadonha pamberi pevanhu kana muparliament akafa nestress because people are crying outside. Vanhu vari kuchema, vanhu vari kurwadziwa, vamwe vari kupopota. Saka one day iye Mnangagwa chaiye kana mavice president ake kana anyone ari padhuze naikoko achadonha akazura pasi. Hakuna zvinhu zvaungagona kutaura kana kuda kuzama kuvharavhara kuti chii uchisingabudisi nyaya dzechokwadi muZimbabwe. Vanhu vakaprotesta, vanhu vakatatoitoi, vakarohwa mapurisa chinorova vanhu, mapurisa chikava vanhu, zvatine mavideo, tine V11 azvo, but you can try to pretend kuti zviri noma, zviri kufamba noma, zviri noma. Tauni chaicha uchiona mutauni chamuna 4th Street muHarare muya muri empty musangana mota iri kufamba woti kwa zviri noma. Vanhu veZANU-PF munofunga here kana kuti munoita nokungofungidzira? Munofunga here? Now pane vari kubudisa nhau dzekunyepa kuti imba yageza yakatsva, chichi chageza chakaitwa, chichi. That is lying. Hakuna zvakadaro zvakaitika muZimbabwe. Hapana amboti apisirwa imba, hazviko. Kana vanhu veZANU-PF muchipisirana dzimba kana muchienda kumaofisi evanhu muchinopisirana dzimba, don't say ndigeza, because what I know ndezvekuti muZANU-PF mune vanhu vakangwara, mune vanhu vari clever vanotraya kuinda kumberi iwo kuti usare kumashure. Vanogona kutoenda kunopisa dzimba dzevanhu vagobva voti iti mugeza. Vanogona kuita kuti unokidnapa munhu vagobva voti iti mugeza, ende vanozviitira inside mukati mavo imomo. I know them. Tararama munguva refu since tichiri vaduku kusvikira nhasi tinotoziva matactic akawandisa atiri kuwana. Now we are still getting more information about them and we get more experience yezvavari kuita.
Hakuna nema dzamungatraya kutaura kuZimbabwe iri noma. Now chinondibhowa kana chinondirwadza ndechekuti muZimbabwe you are always creating job rekurima refarming. But muZimbabwe mune a lot of people vakagraduate mabasa anoda kuti aitwe kuma hospitals, anoda kuti aitwe ma engineering, aitwe zvakasiyana siyana. But you are always promoting farming. I don't know kuti muri kufunga kuti chero wakadzidza lawyer siya zvekuta lawyer lecturer siya ma business siya inda kumunda unorima. Is it ndichokwadi cheche kuti muri ogona kuti munoti vanhu vese vari kudzidzira mabasa akanaka muri kuvatora muchivasa kumunda, muri kutora muchinolo chamatraka matarakita mamwe kuti muchisa mbeu muchisa chii. Zvinotaridza kuti tine kwatiri kuenda here kana kuti tiri kutopararira panapo. Saka Mudharageza kana achitaura kuti baba Mnangagwa makura garai pasi uye hamusi kuziva zvamuri kuita, hatonyepi. Then chiona chimwe chandiri kutaura, sei iyo cabinet yeZimbabwe yakawanda mafamilies nemafriends. How many people kana kuti vangani vane maseats muparliament vanobva kuBulawayo Mandebele, vangani vane maseats emuparliament ane vanhu vanobva kuBeitbridge. Say most of those people vachingobva kunana Harare, Bowera, Mazowe, ikokoko imomo hakuna kana unombonzwa kunana Nyanga, kunana Chipinge, hakuna kunobva kunana Mberengo, hakuna vanobva kunana Beitbridge, hakuna vanobva Bulawayo. Most of people vanongobva ikoko kunana Harare ikoko. This country is full of tribalism. Pane tribalism yakakura pagwane corruption yakakura. Yakakurisa. Yakakura because even now MP anogona kunge ari kuBulawayo kantonge ari mushona. Chikonzero chii? Chikonzero chii chinomboitika kuti vanhu vazhinji matop rankings ari ari muZimbabwe imomo, sorry. Aite ZANU-PF. Ndezvo zvinoda kugadziriswa izvozvo munyika. Zvokuti even yangu Mudharageza nhasi akataura. But we still have a lot of jobs that we can do. And a lot of ways, lot of questions that toda kutovhunza. Tine mibvunzo yakawandisa yatichinayo isusu sevechidiki. Kubudirira kuri kuita nyika yedu kana kuchitaurwa kuti nyika yedu iri kubudirira, nyika yedu yaita zvakati nezvakati. Sei zvichingobudira kunzvimbo imwe chete ikoko kunana Harare ikoko. Kana zvikange zvakubuda zvoenda munana Ruwa, munana Mazowe, zvichienda kumaprazi emaovheti kana kumaprazi emaleaders eZANU-PF. Mayouth ese anonzi abudirwa nechakati ikoko, hatombofuta aona zvinenge zvichingori ikoko. Is it nzvimbo ine democracy here kana kuti nzvimbo inyika inotori nekamwe, I don't know kuti ndingazvidaidza kuti chii, because hamuna unity. Hamuna. Even now tichitaura kudai so apana pandogona kuteneka kuti apa panenge kuri nani. Now makutanga kuita campaign because of Mudharageza ataura zvaitaura zvese zvamuri kutanga kuita in this 2 weeks back, makanga muchidi kuzviita kubva kutara kwose, mamakanyarara makati zi, hakuna munhu akanga achitaura, hapana action yakanga ichiitwa, hapana kupa vanhu kwakanga kuchiitwa, hapana kubatsira vanhu kwakanga kuchiita, hakuna maningiri mabudgets akanga achitaurwa nezvavo, kwakusingashiftiwi vanhu mumaparliament mamusingambochinjwe maleaders masoja achichanga asingachinjwe, angotanga kuchinjwa iko zvinhu izvi. Kutara nawo makupretenda kuti zvinhu zvese zviri right. Ngatitaure chokwadi. Kana tichibatsirika munyika tikwanisa kubatsirika. Izvi zviri kuitwa muZimbabwe izvi hatina kwatiri kuenda. Vana veZimbabwe each and every day vari kubuda mamillions nemamillions vachienda kuma overseas kunotsvaga mabasa. Bozi munyika medu hamuna chinhu. Nyika inongori yefamily. Vana Scott vari kudla mari vachipfachura vana ningirikiri. Vanhu kudya mari vachipfachura vachiita zvavanoda, vachidzipa vanhu vebhora, vachitambisa vanhu bhora, vachibhadharwa mari dzakawandisa dzemagoridhe renyika. Saka muri kuti kuenda kupi senyika? Ngatibatsiranei kuva neumwe, tive neunity. Tizive kuti tiri kuenda kupi. Chimwe nechimwe chinenge chiitika munyika